vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Confession yangu mukoma yakamira sekudai so: inini ndine mweya wemubobobo uyo uripo pandiri. Saka mweya uyu uripo pandiri wemubobobo iwo ndakatanga kuushandisira pane imwe hanzvadzi yangu. Pari zvino hanzvadzi yangu uyu ariko kuSouth Africa uko, but zvinoitika paari mukoma ndezvekuti iye haafanire kuti ange achizoroorwa, nekuti ndinoti dzimwe nguva kana ndikada kuzama kuti ndinge ndichinoboba vamwe vakadzi avo vandinenge ndangosangana navo mukufamba umu, then kana ndikatadza kunoboba vakadzi vaya ndinobva ndazoenda kwaari kuitira kuti ndinge ndichipedza shungu. Because zvazvinoita ndezvekuti kana wagara wabuda iwe uchida kuenda kunoboba munhu usiku, haukwanisi kuti unge uchizodzokera mumba, ungatozoedzerwa, vanhu votoona kutoti ko uyu munhu ndewe muboboboka uyu, uchingodzungaira uri panze. Saka ndinobva ndazoenda kwaari, then ndinoti kana ndamushanyira paya ndobva ndazoita bonde naye, ende imake sure kuti kana aine munhu waanenge achidanana naye mazuva acho iwawo anobva atanga kumusema munhu uya. Uye zvekare pandinosiya urume hwangu maari, urume ihwohwo hunobva hwazokonzeresa kuti kana aine murume waanenge achidanana naye, murume iyeye anobva azongotanga kungopera power pashoma pashoma. Saka ndiyo confession yangu iyo yandiinayo. Ndinongoda kungoti Mwari vange vachindiregerera nditoriwo munzira, ende kuchechi muvaudze kuti ndiri kuuya. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangoma hazvo vedu we, hanzi vaudzei kuti kuchechi ndiri munzira, ndiri kuuya. Let's hope kuti muri kuuya kuzotendeuka, not kuuya kuzoexperimenta nemibobobo yenyu iyoyo, asi ngatitaurei navo mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai: hanzi mukoma Nash makadii zvenyu, ndiri murume ane makore 34, ndinogara muno muPretoria. Ndakapindamo mainge muri mugore ra2018. Kusvika izvozvi handinawo chandiinacho. Ndinokumbirawo kune avo vanoziva kumaprazi kunodiwa vanhu vebasa ndigone kuendawo kumusha mukoma ndatenda. Ndinoshandisawo apu chete, ndinotenda nevachakwanisa kundibatsira. So ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. So kana kuri kunzi kumusha uku munenge muchizivawo kumaprazi kwekuti ukasvikawo paprazi ipapo then basa unobva wari one, please you can tell us in the comment section. Parimwe message iyo. Uye zvekare kana makanditumidzira message, please musazodeleta mamessages enyu, nekuti mamessages acho anenge akati one day. Saka by the time pandinozouyawo pachat renyu sometimes munokwanisa kufungidzira kuti ndinenge ndanyanyisa kutora nguva. So please do not delete machats enyu. Rekedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai: hanzi makasimba here mukoma Nash, ndinokumbirawo kuti muvige chitupa nenhamba dzangu. Zita rangu ndinonziwo Steven, ndine makore 40, ndiri kumhiri kwemakungwa. Ndauyawo nenyaya yangu. Ndinokumbirawo kuti vedare vange vachindibatsirawo. Nyaya yangu yakamira yakadai: handiwanzi kurota zvangu, ndinogona kumuka ndichiziva zvandarota ka1 oro ka2 chete pamwedzi. Mamwe mazuva ndinogona kurota ndobva ndamuka ipapo ndinenge ndichitoziva zvandarota. Asi pandinorara futi, pandinozomuka makuseni, ndinomuka ndatokanganwa kuti ko ndakaroteiko nezuro. Muna January mainge muri mugore ra2020 ndipo pandakabva ndarota. Ndakati ndichirota kudaro, ndakarota ndichirwa neumwe munhu uyo wandisina kuziva kuti munhu uyu wandainge ndichirwidzana naye ainge ambori ani. Munhu uyu ndakamukurira, asi ndazomuka mudzinza medu makabva mafiwa makuseni acho iwawo. Handina kana zvandakambofungawo zvakawanda ipapo. Then muna July mainge muri mugore futi ra2020 ndokubva ndakarota ndichirwa nevanhu ava vainge vari vatatu, vose vari vatatu kudaro, ndainge ndisina kuvaziva futi. Then takati tichirwidzana paya tu ndo pavakabva vazotiza.
One wacho uyo wandakazokwanisa kubata akabva atadza kupunyuka, ndokubva ndatanga kumurova. Ndakamurova munhu uyu nesimbi mumusoro, ndakamurova kakawanda zvokuti musoro wake wakazoita zvekudzengenyeka kuita kunge ainge atsikwa negonyeti. Ndakati ndichimuka mangwana acho makuseni, ndakabva ndazoona kuti pafoni pangu painge paine missed calls ainge akawanda kubva kuna amai vangu. Ndikabva ndazovafonera amai ndakati ndavafonera vakabva vazondiudza kuti baba mukuru vako vaya vainge vasara vashayika, apa vainge vari baba mumba mainge makazvarwa baba vangu vainge vashaya. Usiku hwacho ihwohwo pandakanzwa izvi zvakandishamisa, ndipo pandakafunga zvainge zvamboitika mumashure kuti ndainge ndakarota futi ndichirova munhu mainge muri muna January painge pakashayikwa mudzinza. Ava baba mukuru vangu vekushayika pandakambofambawo kuenda kumbonotsvaka rubatsiro kumaprofita mugore ra2019, ndakati ndichiudza muprofita kunetsekana kwandainge ndichiita. Akabva angonditi bvunza kuti Farai ndiani, riri iro zita rababa mukuru ava vekufa. Muprofita akatsanangura kuti uyu ndiye munhu ari kukonzeresa kutambudzika muupenyu hwako. Baba mukuru ava vanhu vakawanda mudzinza vaigara vachingochema navo vachiti baba mukuru vanoroya. Baba mukuru ava vakatofa vatori parufu vachichema vamwe mukoma wavo ainge asara ari iye mukuru mudzinza redu tose. Inini baba vangu vandichati Joseph vanotaurwawo zvakawanda vachinzi vainge vachibata-bata ende futi vaiwirirana zvakanyanya naivo baba mukuru iva vava vekushayika. So ndakati ndarota ndichiponda munhu zvekuuraya. Mwana wababa mukuru vangu ava akanga aripo parufu ipapo pakafa baba vake. Akatsanangura kwandiri ndazosvika inini nababa vangu. Iye achitsanangura anoti kuma4 zvemakuseni vakamushevedza vakamuudza kuti havaoni kuti vachararama. Anoti vakamuudza kuti afonere baba vangu vandichati Joseph kuti vakurumidze kuuya kuzovaona makuseni iwawo vasati vashayika. Vainge vachitoti itori emergency chaiyo, sezvo vaifunga kuti by the time pakwainge kuchazochena vanenge vasisipo. Ndakamubvunza munin'ina wangu uyo ndikati vakarara vachirwara here? Iye akabva ati aiwa vainge vasingatomborwari kana vaitodziya moto vachinwa vese usiku ihwohwo pamariro ipapo. Zvinova zvakatowedzera kundishamisa. Chakandinetsa futi ndechekuti chavainyanya kuda kuonera baba vangu zveemergency kudaro chingava chiri chii, kuti pamwe vaida kuti mwana wako andiuraya kana kuti pane uroyi hwavaida kuvasiyira futi. Ini baba vangu ndakavabvunza kuti munofunga kuti baba mukuru vaidei kwamuri? Vakati ivo vainge vasingaziviwo. Zvisinei, inini nababa vangu nemwana wababa mukuru nevamwe takazoisa chitunha mumotikari yedu tikavaendesa kumochwari, then ndokubva tadzoka ndokubva taviga baba mukuru vaya vainge vatanga kufa. Tapedza kudaro ndakabva ndaudza baba naamai vangu tava kudzoka kumba nezvehope idzi dzandainge ndarota. Vakanditi usazoudza vanhu hope idzodzo futi. Then fast forward topinda muna 2022. Ndina mukoma vangu vakashaya. Ndimukoma not vekuberekwa navo asi vemudzinza. Vatori nevana vanondikurira. Vakati vashaya ndakabatsira kutakura mutumbi kubva mumba mavo kuendesa kumochwari. Tasvika kumochwari pane chiitiko chandakasangana nacho ndega and I have never told anyone. Ndakati vakarara pastretcher takabatirana ini ndiri kumakumbo. Chigunwe changu chakabata his big toe, chakazobata his big toe nemistake. Ndanga ndisina kuona kuti gumbeza ravainge vakafuga rainge rabva mbijana richiburitsa chigunwe. Pakasangana zvigunwe izvi ndakaita kunge ndainge ndabata poto inopisa kana kuti ndainge ndagwinwa nemagetsi. That is how hot his toe was. Zvinhu zvekuti zvakandinetsa nekuti ndaifunga kuti munhu kana afa anotonhora. Ndakada kuudza vamwe mukoma vangu vaivapo vainge vakatakurawo chitunha, asi ndakangotya ndikati pamwe pane zvazvinoreva zvandisingazivi. Saka ndakatya kuti pamwe ndinozofungirwa zvisizvo. Nanhasi uno chaiwo I still wonder kuti what exactly happened. Ndakazomboenda kune mamwe madzibaba vakataura zvakati wandei pamusoro pangu, but zvainge zvine kuti pane akashereketa pandiri akabheja kuti andifi ndakaita chinobatika.
asi zvakare vakataura kuti pane nyora dzakanga dzakaiswa kumusana kwangu. Havana kutaura kuti nyora idzi dzakabvepi, asi kutaura kuti havana kutaura kuti nyora idzi dzakabvepi, asi vakandikwesha vakati nyora dziya dzainge dzabva, asi manzwiro andakaita vanenge vaiti dzakaita zvekutumirwa. Ininiwo pachangu handina pandakaona ndichiiswa nyora, unless kana dzakatemererwa pandiri ndakarara kana ndichiri mucheche chaiye. Kuenda kuchiprofita ndakatotanga kuenda ndofunga ndava ne37 years chaidzo, saka I was pretty sure kuti hapana pandakaenda ndikatemererwa nyora idzi ndichiziva. Vakataura futi vakati baba vako vanoda kuzokusiyira uroi hwavo. Manje inini mukoma Nashi nditori munhu anotonamata, handiende zvangu kuchechi as such nekuti kuno kwandiri tinosenza zvakanyanya, saka zvinhu zvinowanda, plus zvazvo machechi kunoku haakocheswi zvekudaro, but I believe tinotonamata kutopfuura vanotoenda kuchechi kana kaviri pavhiki chaiko, nekuti inini ndiri munhu ari very straight, ndinotofasta nekunamata ndega zvangu zvakanyanya. Rimwe dambudziko randinosangana naro nderekuti ndinoita confusion, especially kana ndiine office job, zvinobva zvakanganisa basa rangu. Panoitika zvimwe futi zvinhu zvandisinganzwisisi, sekuti kana kompyuta yangu inogona kuramba kuprinta kana kungokanganisa zvimwe zvinhu yega ndisirini ndakonzeresa. I have seen this too many times, zvekuti ndaimbofunga kuti ndini, asi zvaiitika kakawandisa zvekuti I now know kuti handiziri ini. Zvinoita kunge zvine mweya mukati unenge uchida kuti ukanganise basa ndinge ndichizodzingwa. Kana paine vakambosangana nazvo makazvikunda sei? Nekuti kupromotewa chaiko kunoramba nenyaya yekutadza basa. Ndanetsekana hama dzangu ndibatsireiwo. Ndinoziva kuti ndataura several issues paconfession yangu, asi ndaida kukumbira vedare kuti ndizivewo kuti chii exactly chingadai chiri kuitika pandiri. Ndinokumbirawo kuti kana maposta muzondiudzawo, kuita kuti ndinge ndichinzwawo macomments evamwe, pamwe ndingabatsirika kunzwisisa kuti zvii zviri kuitika. Ndaida kujekeserwa kuti chitunha pane pachinombopisa here. Tomboti kunyangwe chikagara pane zuva chakapfukidzwa gumbeze. Panyaya dzekurwa kuhope idzi ingava ingori coincidence here yekuti kunobva kwafiwa? Also inini zvekuisirwa uroi handitombodi, saka ndingapabuda sei ipapo? Nekuti madzibaba ava vakati once wasirwa uroi uhwu hama dzako dzichakuuraya, yet iwe unenge usiri kutozivawo kuti zvinhu zviri kumbofamba sei. Please send me the link kana maposter if so that I can follow in the comment section. Vidari ndo message iyo ndakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section, kana kuri kunziwo munenge muchikwanisa kutibatsirawo, especially paissue iyo. Ndoda kutozivawo kutoti zvinoitika here, kuti chitunha, hanzi chitunha chainge chichitopisa. Chitunha chainge charara mumochwari here, hanzi chainge chichitopisa. But ngatitaurei navo mukoma vedu ava mucomment section. Indeed strange things they do happen in this world. Zvakangoma azvo vedu we. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini mukoma dzimwe nguva ndinotombochema. The reason as to why ndichichema zvekutoburitsa misodzi, it is because ndiri munhu uya wekuti ndine godo nemweya weruvengo. Worst of all, zvandiri kunoku kunyika kwevatorwa, iniwo mukoma ndakakwanisa kuitawo mukana wekuti ndinge ndichiwana mapepa angu nenzira kwadzo kuno kuSouth Africa, but ndinongogara ndichingobatwa nemweya wegodo neruvengo. Worst of all, pabasa inini ndinotoshanda sasupervisor. Vanhu ndinovashungurudza pabasa zvisinei vanhu ndinovashungurudza pabasa zvisinei nekuti munhu iyeye anenge ari munhu wemuno here kana kuti wekumusha. But vandinonzwira tsitsi ndeavo vekumusha, because ndivo vanenge vasina option. Unyazokuona kuti uyu murume mukuru nekuda kwekuti anenge achiziva kuti anenge asiri munyika make, anobva angoramba achingoshingirira. Dzimwe nguva ndinoti kana ndashungurudza vanhu paya, then ndinombosvuduruka. Sometimes ndinobva ndamboenda ndobva ndambonogara zvangu mumotikari mangu, misodzi yobva yatanga kuyerera. Ndiri munhu ane hutsinye, ndinosvika pakuitira kana hama dzemudzimai wangu hutsinye. Ndinokumbirawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsira, because kuchechi kwacho kuenda ndinotoenda kuchechi, but hapana kana
kana chiri kumbochinja Juan. Ivedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyaya dzemapepa idzi hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. So inini ndinoshandirawo umwe murume who is a bachelor anobvawo kuMalawi but iye mumuslim but atori nemapepa emuno muSouth Africa zvekuti kana ndikaroorwa naye sezvaari kutaura tikachata then ndinokwanisa kubva ndawana espousal visa, pamwe upenyu hwangu unobva hwaita sekunge nani. Inini ndine vana vangu vatatu, iye ane mwana wake 1. So takatanga kudanana kubva gore parakatanga but last year aingondinetsa achindudza kuti ndinokuda ndichiramba ndichiti handingambodanani nabosi vangu but pane zvakazoitikawo murelationship yangu zvakazokonzeresa kuti ndige ndichizosvika pakurambana nemurume wandainge ndichidanana naye anobva kuZim. Saka akabva atongondiwanirawo mukana ipapo ndokubva tatanga kudanana. So nyaya iripo ndeyekuti iye ari kuti iwewe ziva kuti kana ndikakuroora unenge wava kusatendedzwa kuti unge uchizova muKristu. Ndinenge ndava kutopfeka hembe dziya dzinopfekwa nevakadzi vacho vanonamata chitendero ichocho cheIslam. Saka ndodawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsirawo. Inini ndakazvarirwawo muPentecostal Church and I am a Pentecostal woman. Saka zvinhu zvekuti zviri kundiremera. What do I choose? Do I choose my own religion over marriage? Ndibatsireiwo mhuri yeZimbabwe. Ndichange ndichizotevererawo mucomment section. Murume uyu ane rudo uye zvekare akati kana uchida kuona kuti ndichakurakidza rudo chairwo, just agree to what I am saying but know kuti hazvitendedzwi kuti inini as a Muslim man ndinge ndichizosvika pakuroora a Christian woman. So it means kuti you have to convert to my religion. Zvino ndoitawo sei? Marriage ndoramba here? Apa he is my boss, he pays me very well. Ndava kutya kuti kana ndikaramba futi then munhu anobva azonditsvakira nyaya obva azondidzinga. Saka kana akandidzinga basa hama dzangu ndingatambura ini because he is giving me a lot of money. Ndibatsireiwo, ndipeiwo miono yenyu. Ndichange ndichizotevererawo mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hanzi ndoita sei, should I choose marriage over my religion? Ngatitaurei navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Pakaipa kani pakaipa.